pombo yango ichanangura. Na uyo pombo ngamere kadai. Tene nayo kwa. Chokutanga wakadanana nomukomana womunhu. Ndokuba wauya wachiti pane mukomana andikonza. Ndobva ndaferefeta nyaya iyeyo tobva ndatozoona kuti wadanana zvoshuwa but iye achiramba kuti handina kuzodanana naye. Ndovakatitaura kuti andikonza mukomana wemunhu anogara kukaranda. Saka ndataurirwa sekudaro ndikatora nguva yangu ndichida kuona kuti zvikafamba sei. Ndobva ndazoendesa kuchechi. Nyaya yekuchechi nditi ano dai vaimisa inoda humbo wakaita sei wakakwana. Right. Ndobva ndagara. Tatirarame nguva diki futi. Ndobva ndazobata makondomu yakashandiswa. Pamba pangu ina ndishandise makondomu. Ndakadeedza chechi. Yakati izvi zvinoda humbo futi izvi kuti bata munhu. Right. Ndobva ndafamba. Pandakafamba ndobva ndakazoziva yo muzukuru kuti wakarara nomuzukuru. Wakatoita kupfekanurira muzukuru ari mumvuri wangu. Wakapfekanurira? Ari munhu? Ari munhu. Tomusimuzi? Anonzi Ansarasi? Chikeya. Chikeya uri muno? Zimbarashi? Chikeya simuka. Zimbarashi chikeya. Yakuno kudhuzi? Nyaya yakaitika inyaya kudai. Mumbera. Nyaya yakaitika nyaya yakudai ini ndikarara mumba mukicheni. Ambuya wakauya mumba mandairara wasina kupfeka. Wakandibata miri wese. Pandasvika pakutadza nawo. Alright. Imi chirega kutaura. Sorry.